Taura kuno kutara wakati kuno baba. Yani ndio kibira bachino tuchimulida here. Wanzo chapa. Antu chiri kundida here. Chokwadi jebo chiri kuti mukadzi munangwana chapa. Taura chikonzero chokuseva kuti mukadzi auchada. Chikonzero chekuti kubva 2024 ndikurora mukadzi wangu nani pamuri. Kuna musi wakamboita muruwa kuisa up to now. Inini ndimukorokosa kunoona kuti ndibasa. Ndinzoka kumba kusvika kuramba bonde. Newe shamwari kosha kuona chiramba bonde kunechitichi obva atanga nemafiligi kubvanyarara. Stage 2 inini ndine mwana wani. Mwana wangu achikira mapamba. Ndiona kuti kutenga mapamba anochida kuti ahivi 50 kg ari mumba asina kuraswa akangogara munharadara. 3 ndinobva basa hembe dzangu dzese dzakasviba hembe dzangu dzakawachwa handichii pamwe pacho ndoona basa ndisina mari kusvika kumba adzimai vangu nini vanowachisa mwana mukoma wangu ane 13 years hembe dzangu nini pamwe dzisina kuchena kana ndisina mari ndosvika dzisina kuwachwa. Stage 4 akwanise kurimedzeka vabereki vangu zvekuti anokwanisa kuvamhoresa kana kumaswera sei kana mungasei angadajengo chete. Stage 5 akabvunza kuti chiine vanhu vari kumba anoita kuti hakuna munhu anomutonga asikaendi pamusoro pangu ini pamabana. Munokonona nemama 18 nyaya dzako dzawaunzwa kuti hanzi haudiboni chokwadi Kunye sema kunye kukanini bondina irida munhu unoita mutambo kumabaisarara pamba ainenorara kumabhendi aienda kumagirlfriend asingabheri pamba svika ndisununguke ndakasununguka mwana wangu ane 4 months but ndakasunwa mastiff mukati nekunze emukati achiri kundirwadzi asi tapora umwangu anoita bondeshefua akani ndakamubvunza ndakatomumudza nhau yachona kana pira pamusoro haburuki ane zvinofutsira ndinechirwadzi remastichi ayo mastichi anorwadzi ane chirwere chozvachula sanzange chekutsemukira kana watorwa mwana mudiki. Problem iyoyo unogona kungoti iwe kuita mutauro chako uchita zvinhu iyoyo uchatomamba anozviziva sei ndinoda kuziva zvinhu unochengetedza vana asikari saka izvo ndinoda kuzvibvisa vakutotora ndemasichize mukati nekunze akafila comfortable so zvinoda kuzwisira Pamusoro yazekumbira kuti munhu akutonga nyaya kupedza nyaya kupedza inondinesa kwakana une makore mangasi 23 uyu ndiye mukadzi wokutanga here mwana wani nemukadzi wapemberi akambokudzawo here dambudziko iro rekuti paakasununguka akasoromwa mastichi. Dambudziko iro rakataurwa chokwadi but nyaya yangu wanotanga nhasi kubva kuna nasekuru aiwa chokwadi. Unoziva here kuti kana munhu asoromwa mastichi sematauriro akuti ava neronda mukati vakati ndiri kurwadziwawo tinoziva here zvazvinoreva bonde rinofanira kuitwa tichiita sechicomunicata tichiwirirana handiti saka ndinokurudzira kuti mareasons awataura ekuti aungarambire mukadzi mareasons anogona kugadziriswa denda riri muchidzokera because hapana kwatinomuendesa kurwara kwayo ndiwe wakakonzeresa
kuti aite sei arwariwo. Saka taifumidzira kuti dare richatseketudza uyo kana pano paari kutadza kundogadzirisa ogarisana zvakanaka. Ungakuida here. I'm sorry. I'm yabatikana nasingatopedza nyaya yake padizvo yatabatikana unoziva kuti unokuwa kuita mwoyo wevanhu mwoyo haukuwa kuenda pasiri inokuudza kuti ipeshere kugana kweipedza kawanda peshere wamuramba muzotomurambira taurisa chamazonga uchita mombe dzake 5 akatora mwana ari mandai ndo nhau dzinokoti vana vadzitaura kuona vana vedu vane disadvantage amai mawati mwana aona ngwasha maona ngwasha but at the end of the day vana unosara saka makatoona chikilomita chinjangu chesha musagumuke nokuti nyika inokwahuinakiza kuti irarame zvakanaka ndoda vana nacho uyu mwana wangu uyu akagara kwa uyu mwana wangu asi ndikutongomutonga ndimisa mubefai ndoda kuti muzvinzwisisa nokuti anopa kuve anohumwa kudai nini hapana reason yaramira mwana ozogero ramba kwakuwa nani misine mombe dzake 5 inonosai nava ndatopedza musataura nyaya yepfuma baba nokuti nyaya ndaita sei ndatovhara misei ndoda end of April abhadhare mombe izvozvo dzimwe Wonderful.